No. It's a TPZM adikwesa boss cheat again semu cheat ndina losi saka gore rino vachatamba mingi mosi triple ndiri nerera ndini ndiri nerera ndiri aiwe ndiri nerera nera ndiri nerera ndiri aiwe zvinonetsa zvinotsudza zvipere ndaonda ndazara musoro ndatove mangwendere kana ndikadonha panonzwika kuti gwendere zvandoita senge munhu ane chirwere mama upenyu hwacho huri tafu zvandareva ndozvitete kwasara zvitafu ndiri kungoshandirawo mari yechikafu upenyu hwakaoma vanhu vacho vari rafu upenyu hwenerera misodzi aichaoma ndiri munhu wekugara kuchema dai zvaibvira nedemo vainditeerera nerera ndini ndiri nerera ndiri aiwe ndiri nerera nera ndiri nerera ndiri aiwe vakati nerera isina mai wakadya baba ukadya amai waiti uchache ngetwana